Vakomana vepaZambia aiwa vobuda panapa vachitaura mashuwa vachiti chokwadi chatigara tichitaura tichiaccuswa of chava kuchizongooneka kuti aiwa the ruling party ZANU-PF is the regional cancer muSADC. Vakomana maactivists vana Joseph Kalimbwe vouya vachizvipruvha correct vachiti aiwa chokwadi makuzvionera taipiwa aiwa taitegiwa tichinzi aiwa tisu vanhu vari against change muSouthern Africa. Sana pina mashoko amudanyura pana pano subscribe like watongobelekwa tiuna paendo pake Kalimbwe amudanyura chiti for years I have spoken of how ZANU has made our SADC politics toxic, but instead I've been accused of being an undiplomatic young man and the ministers sent to Lusaka to ask my president to view me as causing diplomatic distress among our two nations. One party cannot hold us hostage. Too much too much truth is like too much salt in the food. No one wants to eat it. We are all thinking as one in SADC, but it's the corruption of the old people holding us back. Together, Muka Honorable Joseph Mamdanyura Chiti ZANU-PF is the only thing and the only lifeboat at sea. You can say it again. Domashoka tuna kuti aiwa vakomana na Joseph Kalimbwe mashoko akutaura tonti nyika yeZambia idonokoti aiwa ine machinji champions just because aiwa they were able to figure kuti aiwa this regime aiwa ndiye manyepo chaiyo, this regime iri kukonzeresa kudestroy some other nations. Tunze mafunguro enyu matikudipa msoro pichitiko ichi. Mina comment section medu sana subscribe or like chantonga bell icon.